mama zvakaoma ichokwadi pamba pedu paipa yanditika patatikwidzei kwidzei nechirodhi pa next pedu hapana kana ekilomita ikwana tisvike ipapo kana ndofunga kuma 800 meters kuti tisvike ipapo ichokwadi mwana form 5 yambo ndakatokanganisika sei kusakudzai mwana form 5 anonzi Shailet akatanga kungovanzi kukarara achichema achitanzi ndini sekuru Kaguvi ndauya ndaiwazogadzirisa nyika ndaona Zanu PF marohwa kuseri nekuseri asi ndaona padeuka ropa izvi hazvisi zvekuti kunzwa kamama zvekunzi kuudzwaona nhingi aiwa live ndaona ropa radeuka makuwa haasi kuerengeka after my elections saka inini ndoda kuona Newton Kachepa anowa ndiye MP wedu nadambudzo munangagwa ndivaudze maererano nenyika ino saka mwana wabereki wake akati izvi zvakarema izvi regei tiende kupi kwasabhuku pasvika kwasabhuku kuuya achingotaura hanzi mwana ainzwisa tsitsi ataura nyaya dzake dziye dzesabhuku akati izvi zvihombe izvi poenda naye kwachief chief akati zvandikurira izvi pwadedza mahovhesi na MPA bva zvinzwira vega kwachief ikwekwe saka hanzi shaveri yerera razoenda kuma 33 mwana anonzi angakangoti rezenu akapera simba asina kana achinzwisa tsitsi mwana akapera simba saka hanzi bva vazomutipinda mumota tese tichidzokere tiende bva tanzi handipinde mumota inini nedhizeri hatidyidzani saka haana kupinda mumota bva hanzi vachingofamba vachisvika kumba bva kwachief mukota uko iye achibva asvika nguva iyoyo asati watombogarisa bva asvikawo saka zvadaro ndobva hanzi azobata futi abata kudaro hanzi ndopa akabvunzwa kuti muri chiko imimi bva ndizvoni ndiri shumba saka ndoda Newton Kachepa ndoda kumuchenura pamberi pamunangagwa saka ari kunzi ari kupomerwa mhosva dzaari kunzi anadzo bhati haana mhosva saka ndoda kumuchenura tagaragara futi ndobva azobata futi zvikanzi izvoni ndoda Newton Kachepa ndoda kumuudza kuti ini ndofanirwa kunge ndichipfeka nhembe dzerudzi rweshumba saka ngaanditsvagire ganda reshumba kuti ndione kugadzirirwa nhembe dzangu kogomirai mukuenda upi kwenyu allright saka ndoda ngirikini dewe reshumba iroro saka tagaragara hanzi bva azobata futi akati ndine hama dzangu inini dziri kwachikwaka nemarimwe zuro manje ndine hama dzangu dziri kwachikwaka saka handiendo nokuratidzai pane hama dzangu inini zvikanzi sekuru sei mabata pamunhukadzi zvikanzi ndabata pamunhukadzi ndachida musikana atibvezerei zvishoma asi asati akuziva varume ndosaka ndabata pamunhu iyeyu ndiye vandasanangurawo saka nezuro kansela MP mahovhetsi chiefi nevamwewo vemusangano wezanu PF vari kunzwa kuenda kwachikwaka saka so far handisati ndanzwa kuti vakadzoka here zvakafamba sei ikoko zviri kudi but nyaya iyi achingori mafunga-funga isi tiunyatsoiziva because ndoye muraini medu ichokwadi mama mwana wepakotwa hai ane ari form 5 saka akatokumbirwa nezuro pachikoro nzi tichambobudawo nemwana saka akaenda kwachikwaka kwacho ikoko saka asati aziva kuti zviri sei hatisati ane feedback zvakaoma kana mama mwana atambudzika yeende kana kudzikira adzikira hanzi vanobva mukubatwa nemudzima mugona kubatwa makuseni kuma 6 anosvika kuma 3 asina kana chadya kana kudii kana kudii achitambudzika chete achingotaura saka zviri kuno mama shuwa zvikukutu zvakaoma